Wagashirwa matare muzukuru. Uchira kuti makadii muchembere? Makadii muchembere? Kazuwa mkwere. Usimba makasimba here muchembere? Aiwa ndinovara kwakadii kumatongo. Hanzi kwakadii kumba kwako? Ah, kumba kuri nani? Mutupo wako tigaishira Hanzi unotaura mutupo wako tigaishira nepano? Mhofu yemukono. Aiwa matambiro mhofu. Hanzi takutambirai pano mhofu. Ndiwapetuka kumatare ka. Ah, ndadzoka muchembere. Wakanorutekaidza manake ndipo. Wakanorifambisawo sei? Ah, zvakanaka. Aiwa. Vhura nhava yako. Hanzi unovhura bhegi rako. Iyo. Aiwa simuka zvako usazvinetse kunogara pakunyatsobvura manake ka. Wotya upfumi hwako here? Aiwa ndava ipe. Yero kara ukanotekaidza mhofu iro. Hanzi yero kara ukanofambisa iro mhofu. Wationa ka. Ariona muchembere. Aiwa rina mai bongo rati muchembere wako nondigadzirira haisi pfuma mkwere wako kwangu. Hanzi ungati gogo wakandigadzirira isiri mari. Pekenyedza. Hanzi utarisisa unyatsoona. Iyo. Manaka ayo. Aipfuma muchembere. Aiwa harina mai pemukere kwangu. Zvino ndini ndakanobwereketa paya. Hanzi ndini ndakataura paya. Ndinogadzira muno harina miko. Hanzi randakati ndinogadzira. Unochengeta ani naani waunoda kunochengeta. Unochengeta chero ani naani. Nyangwe zvirema zviri kunotambudzika mukati memasango. Nyangwe zvirema zviri kutambudzika masango. Iyi pfuma yenhaka mukere kwangu. Unochengeta nokuti iyi pfuma yenhaka. Unoona dzimwe nhaka dzokuti kana vabereki vachinge vanofa vanenge vachinge vanenge vakanorombera kudai. Unoona michovha ichinogara pasi ndiyo mudhiri ichinotsemuka tsemuka. Iyi pfuma yenhaka mkwere wokwangu. Pfuma yenhaka muzukuru. Inosara ichinochengeta vana nyangwe waparara. Yako. Atinotenda muchembere. Aiwa harina maipe. Zvino iwe ndiwe wakuziva basa rangu rawakasara naro pano. Ndiwe wakuziva mari yawakasara nayo. Ndiwe uchanotepenyedza tenyebva ko uchange waenda. Atinotenda muchembere. Woerenga mari yangu. Hanzi uchaverenga mari yagogo. Zvakanaka. Manaka ayo.